Chitevere Jonathan. Ndipo. Chitevere Michael. Ndinomuka tichitaura todaidzisa. But vese vari kuguwese vanzwiwo nyaya iyi. Changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya kudare tikurukure nenhau yehusabhuku hwekwaChitevere. Huya nembowo dzako chitupa nemari yedare izvi zvaitwa kudaro ndiChitevere Jonathan achitaura kuna Chitevere Michael. Yo sabhuku yo imbudzi imbudzi ye. Right, eh, taurai tinzwe. Eh, Jonathan. Taura nyaya yako uchidai. Pamusoro pamusoro Uri kwa kwa Ishani. Ishe wenyu ndiani? Nyangombe. Pamusoro yemhoro. Pamusoro yemadzimai. Mambo chete. Zvatokwana zvamaita kuna mambo chete. Taura nyaya iyi. Eh, Anogarai mushe ndozvauri kunongedza. Sabhuku akarwara ndokufa. Sabhuku tobva tatora tobva taendesa shoko kuna kunashe kuti sabhuku wafa. Ishe akauya pakuwigwa kwasabhuku. Ishe akauya akataura akati wana Chitere wee chibvai matotsvaka umwe sabhuku ndarekuti nyaya dzese dzinenge dzichizoitika hapana kuti hanzi panotsarwa kana kuti umwe sabhuku anobva kunze asi sabhuku anogara pamba saka zvikanzi izvo e, kana mapedza hwamino munofanira kuti imimi mobva matsara ipapo mozouya naye kwatiri tobva taita saizvozvo tobva tatsara sabhuku tiri mhuri imwe chete tobva tagara tobva tatakura sabhuku uyo tobva taenda naye kunashe kwabva atanga kushanda nashe kubva ipapo zvaita saizvozvo e, tagara kudaro ishe akataura akati aa ah, vakomana kana maita saizvozvo izvi chibvai matogadzirisa matsamba ekuti uyu sabhuku abva arejestwa zvino zvakaita saizvozvo matsamba akanonoka kuuya kusvikirawo ishe akanga aripo achibva abva pachigaro iye ishe uyo akazotora uyu sabhuku kwakupa kuna she akanga aiswa wacho wakashanda wese kwenguva yakareba washanda wese kwenguva yakareba eh, ngati handizi kuti makore matatu here kana kuti mana ndo pakazouya tsamba yedeath certificate yemufi kwakuchitora tikati ano ah, zvakanaka ndezvekuti iwewe chienda undodii muchindorejestwa kuna moenda kunashe mondorejistwa kwashe munin'ina wangu inini nhamo saka zvaita saizvozvo zvechokwadi wakaenda kunashe ndakatuma nemuzukuru ndikati chiendai mese muri waviri kunashe wachibva waenda kunashe kuya wachibva wabvisa zvawakabvisa negumbo rekuti wasimuke kuenda wauye kwamuri saka wakapanana zuva rekuti wari kuda kuti waende kuuya kuno wagadzirira wa, wa kudaro wakazoti manje watotora wato motokari kuti waende kunash zvikanzi ano hazviiti kuno ari kukomplena ndo nyaya yangu yandauya nayo chakadii. Right. Chekutanga nhau yeusabhuku ndeyevhu. Tichitaura vanobvisa mbudzi mbudzi kana 40 dollars 40 dollars mama bvisa 2020 amiri. Ehe. Bvisa imwe 2020. Iyi nhau yeusabhuku. Yasiyana nemamwe matare. Nhau yeusabhuku Dzimba dzinogara usabhuku hwekwaChitewere ingani? Chokwadi inini kuti ndiri idzi handidzizivi. Hamudzizivi. Ah, saishe ka unopa kutoita research kana madaro paita gakawa munofanira kuti muite research. Chiregai ndichitsanangudza. Zvakaita ndizvozvo ndakazongo ndakapindawo masure. Akagadza uyu aka nyaya yaataura akazviita mufi kuti aiwa haasati agadzwa ndimi makutogadza ini ndakugadza ndakaita manje zvakaitika ndezvekuti zvakaitwa tongoti kuna sabhuku chitere ini ndakangoona aripo sabhuku chitere eh, kangofamba nayo nemazuva mashomanana kwegore ozouya manje akuta kuti ah. Because hanti asati aitwa mapepa. Eh, mapepa aripo. Haasati aitwa. Haasati. Haasati. Saka paura wakazwa sabo. Aiwa chirega regai ndichitsanangudza. Eh. Mukomana akabva uyo akauya nemukadzi wake neumwe murume wakauya naye. Kanzi ah ndakuda kundorejeswe. Oh, auda kundorejeswa chii? Eh. Inini ndikati Aiwa, ishe hatichadi zvenhau. Pindurai mubvunzo watabvunza ndati dzimba dzinogara kwa Chitewere ingani? Izvo zvakaitika zvatotaurwa kudhara tinoramba tiri dzimba kudzokorora. dzinogara kwaChitewere ini handidzidini. Hamudzizivi. Handidzizivi saka Right, ini it's okay. Matopedza mapindura mubvunzo. Zvatopera. Right, imba dzinogara kwaChitewere ingani? Usabhuku wenyu. Pamusoro inini zvandinoziva imba one. Imba one. Imba one. Ndeyani? Ndeya Madziwa. Madziwa. Right, Madziwa abereka vana vangani? Abereka mwana one. Anonzi Mupudzi. Madziwa abereka mwana one. Eh. Mupudzi. Eh, ndi sabhuku Madziwa anga ari sabhuku. Mupudzi abereka vana vangani? One. Abereka futi one. Abereka ani? Mapfumo. Mapfumo. Mapfumo abereka vangani? Akazotibereka vakati wandei. Ndiani nani? Ndi Michael. Wangani? Vakomana va Vamapfumo. Vamapfumo. Ai mungatibatsira vakomana. 7. Abereka 7. Nani? Michael, Elton. Michael. Elton. Elton. Ndikutaura vakomana badzi. Eh, ndizvozvo. Eh. Lancelot. Farai. Nicholas. Morgan. Biggie. Biggie, eh. Ndokupedzisira masiya 1. 1 2 3 4 5 6 7 masiya 1. Saka abereka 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 7. Right, usabhuku ashaika anga ari muimba ipi? Ashaika vanga vari baba munini. Ainzani? Taida kuti titsanangure ipapo ngekuti munyatso kunzwisisa tofanira kuti titsanangure ipapo. Tsanangura kuti. Right. Madziwa afa mwana wake Mupudzi akagara nhaka akagara usabhuku. Mupudzi achibva afa 1952, mwana wake Mapfumo achibva agara usabhuku kusvikira 1978, achibva andofa muhondo. Aifanira kunge ari sabhuku ndini, asina ke ndiri kunze kwenyika. Kwabva ndati munin'ina. Iwewe ndiwani iwewe pavanhu pana Michael, Elton? Elton. Ndimani? NdiMichael. NdiMichael. Ini nika, ehe. NdiMichael. Ehe. Ehe, saka Michael wakangori kunze. Ehe. Kubva kwagarani? Elton. Elton bvaagara. Ehe. Muna 78 imomo. Kusvikira 2000. Agara, ndo pakazouya baba munini Rafael. Rafael, ehe. Ngekune imba iyo. Rafael, Rafael. Haasi kwa baba. Rafael ndio imba ipi? Ngeimba yaMuwara. Hamuna kuitaura. Ah, ndati ngeimwe imba iyi. Imwe imba. Andiumba yaMadziwa. Ah. Aisi yaMadziwa, pakatokanganisika ipapo. Ipo papo ndo pakaita avo baba munini vakati ndiri baba, kwabva wauya kutora matora vakaita ngekuti Wainza nevamunini. Ha, Rafael pa munin'ina Elton atonga 22 years. Azotorwa naRafael, tamuisa pasaidi apo Rafael. Ehe. Rafael, ehe. Ndiye akazoshaika. Ehe, right, Rafael ashaya. Izvezvi tauda kuenda kuti anopinda ndiani? Ndini ndinofanira kupinda. Ehe. Saka ishe moti chii? Saizvozvo ndozvandanda ndikuedza kutsanangura paya. Ndinozvitonga ega. Pandanda kuedza kutsanangura paya. Aiwa, kamugotsanangura sei musingazivi? Kuziya kwacho kuziya kwacho. Ona, kamuchienda payo kupa Family tree. family tree. That's right. Saka Hazvisi zvoba. Ehe, chititaurirai imimi. Okay, ngatende yenyu. Family tree. Ah, wataura yawo, ngatende kune yenyu. Tangai, wakatangwa nani? Isusu Aa. Aa, chiendai. Ah, oh. Yakatanga nawo Munyonyongi. Munyonyongi. Ehe. Tinodzienda dzese. Munyonyongi, ehe, right. Kwakuzouya Chiweza. Gore ripi chinyoyo? Ah, kudhara. Kudhara kwarini? Wachigara kuye kugomo riri padhuze neNyakuni. Noti mamayo bau tiri kutaura maNyamombe. Iarea yacho iyoyo. Right, mati Munyonyongi, kwauyani? Kwakuzouya Chiweza. Chiweza. Chiweza akanga asina vana vanakomana. Kwakundotora yeyo Mupudzi kwaakanga ari yeyo kuIngidlo. Mupudzi ko Madziwa uyo haana kutombo? Madziwa akafira kuIngidlo. Right, Mupudzi uyo, uyo Mupudzi, right. Uyu matichi tauya apa toti isusu tatanga penya apa mati Munyonyongi. Munyonyongi. Kouya Chiweza. Chiweza. Chiweza abva afa, haana wana. Ndo paakatora yeyo Mupudzi. Mupudzi. Akati, iwe Mupudzi, chibata, Mupudzi. chibata bhuku iri. Kana Mupudzi. vana wangu vakanga vakura. Iye asina wana. Akanga anawo vana wacho wanga. Wana wapi? Wapi? Pana pana Eria naMuwara. Right, Eria. NaMbirimi. Eria, ehe, right. NaMuwara. Muwara. Saka zvichireva okay, right, Muwara, ehe. NaMbirimi. Muwara, Mbirimu. Saka vanhu wesawa iyeyo tingati Mbirimi akafa, kwakuzouya Muwara achibva afa, kwobva kwasara Eriya. Eria. Eriya iyeyoyo ndiye akazosara achimirira bhuku iroro. Saka Eriya Eriya asara achimirira bhuku sei? Imi muri kutaura kuti mupudzi hapaita. Ah, ah. Mupudzi akanzi wozopa mwana wana wangu kana wakura. Right, mupudzi afa kwakauyani? Imi muri kuti mupudzi akatopa bhuku iri achiri mupenyu here? Ah. Chakaitika chacho ndechekuti uyu mupudzi uyu eh, akazodaidza Eriya akati Eriya chiuya ndikupe bhuku rako. Eriya kwakuchiuya auya kudaro ikoko achibva apenga. Saka Eriya haana kugara, haana kuzogara. Zvobva zvabvapo wobva wagara. Mupudzi afa. Eri wanga wasati wafa pa kwakuzouya manje wagara kudaro ipapo mupudzi akabata bhuku pobva pauya mwana wacho Corias mwana wamupudzi mwana mwana waEria mwana waEria anonzani Corias Corias zvaita saizvozvo. Corias akagara. Corias akazopihwa bhuku iroro naMupudzi nokuda kwekuti akanga abva kuye kumutaratu kundoshandira bhuku iroro. Haikona tinoda kunyatsoswata. Right. Waka iyeyo Mupudzi akabvunzwa kuti ah, iwe hausi kutera sei? Wakati aiwa, inini handisiri muridzi webhuku. Bhuku nderemunhu uyo ari kurwara uyu. Zvikanzi iye munhu uye ari kurwara uyu haana mwanakomana here? Zvikanzi mwanakomana anaye. Ndopakazotorwa Corias kwakubva aendeswa kumutaratu kundoshandira bhuku iroro. Ndingati kushandira vanhu vese. Kwakuzobva ikoko akazouya ikoko kwaabhirida. Right. Mupudzi manje kwakuchiona kuti ah no ndakura ini. Kwakuchipa baba bhuku. Iye Corias. Iye Corias. Apiwa bhuku riya. Uyu mupudzi kwabva afa. Afa kudaro baba mukuru wakabereka wachibva wati hazviiti kuti mwana muduku atonge inini ndiripi ndiripo. Vachibva varwisana naCorias. naCorias. Corias achibva vaona kuti kwataakuenda uko hakusisina kudini kutwasuka. Vakati kana uri wako mukoma tora hako chibhuku iri. Ndiani akatora ipapo? Mapfumo. NdiMapfumo. Mapfumo. Mapfumo obva atora. Right. So tobva ta wakabva wasvikira muhondo. Hondo iya ichirwiwa kwaiva nemwanasikana wawakanga achigara panyazura. Zvikanzi mwanasikana wako uyu ari kufambidzana nemasoja ngaauye kuno. Baba mukuru havana kuunza mwanasikana iye. Iye Mapfumo. Ehe. Asi manje nekuda kwekuti zvaita kunetsana nenyaya yebhuku racho iroro. Zvikanzi Corias naMapfumo. Zvikanzi iwe unofunga uchiti iwe ndinofa ndega. Handifi ndega, tichafa tese. Mapfumo. Kutaura Corias. Kutaura Corias. Zvechokwadi wese wakabva watorwa wachibva wandodini? Wachibva wandourayiwa. Tobva tasara tiri 2. Makomrades akati takasiyiwa tiri vanhu wairi. Iwe nani? Inini naElton. NaElton. Zvikanzi vana ava havafaniri kuti wasiyane. Vanofanira kufamba wari pai? Wari pamwe chete. Uri mwana wani? Inini ndiri mwana waCorias. Uri mwana waCorias. Right. Unonzani? Jonathan. Jonathan, Taura. Saka zvaita saizvozvo. Tasara tiri vanhu vaviri. Na mukoma Elton wachiwa. Zvikanzi iwe wafana mese muchandinamata. Elton. Muchandinamata. Navarai. Okay. Elton munin'ina. Aiwa, handisi. Zvikanzi muchadinamata ini. Ini ndikati zvino ndinonamata munhu chirudzi, handinamati munhu dai. Kwakubva wazodini manje? Ini kwakuona pakainzwa ceasefire paya, ndikati handingagari pamba, ndinofanira kuwana chouviri musango. Ndobva ndaenda, ndopakazosara Elton achibata bhuku. Ani? Elton. Mukoma wenyu? Ehe, maona. Saka iye zvinezvi manje yeyo bhuku ravari kutaura kuti rakatorwa naRafael, harina kutorwa naRafael, rakatorwa naRichard. Waendesana mumatare kuti aiwa, isusu vana baba tadini, tauya chiti pabhuku zvechokwadi. Iyeyo bhuku richibva ratorwa naRichard. Richard mwana wani? Richard mwana waEria. WaEria. Eh. Eria mwana wani? Mwana waChiwezi. Wani? WaChiweza. WaChiweza. Ehe. WaChiweza. Iyo Eria ndiye anga akafa uyu? Ehe. Ari kutonga? Aiwa, akanga achipenga. Paakanzi uya utore bhuku rako, ndopaakabva apenga. Right. Anzi uya utore bhuku rako naMupudzi. Eh, apenga. Namupudzi, wabva apenga. Kubva kwapinda Corias. Kwabva kwapinda Corias. Ayo, Corias haana kutonga ka. Akabata bhuku iroro, kwakubva arwiswa nababa waiwawa, zvikanzi hazviiti, ndade kuti inini mukuru ndiriko. Achibva arwiswa naMapfumo. Ehe. Saka haana kutonga ka. Haana kutonga. Atonga ndi Mapfumo. Eh. After Mupudzi. After Corias. Eh. Andi After Mupudzi. Imimi muri kuti chi, but ava vari kuti Madziwa ndiye akatanga bhuku iri. Kwete. Ah? Hazvisizvo. Imi muri kuti aiwa, rakatangwa naMunyonyongwa. Munyongi. Akatonga, kukazoya Chiweza. Chiweza, but apa handisi kuona Madziwa paari kutonga. Aiwa, Badziwa, ndakutaurirai kuti Badziwa haana kutombogara kuno. Angari kuEngland. Akanga ari kuIngildon. KuIngildon. KuChivhu, ndo paakafira ikoko. Wakazoya chiwana wake. Sekuru waChiweza, ndio ukama hwacho apa pakati pedu isu. Sakoni ndehwamai. Right, zvakaitika zvacho ndezvekuti iyeyo wachi waMunyonyo wabereka wana wawanokwana kuita vatatu. Wakabva wadini, wachibva warambana nemukadzi, warambana nemukadzi, mukadzi achibva adzokera kuIngildon, ndokwaakandobereka yeye Madziwa. Madziwa azoya sei kumba kwenyu? Ah, Madziwa ndimuziba. But auya achitonga? Aiwa, haana kutonga. Ah, uyu Mapudzi kamwana waMadziwa. Chakaitika chacho ndechekuti Chiweza akanga asina mwana wamukomana anga ati akura muri panzo. Iyeyo uyu iyeyo Madziwa uyu, kana kuti iyeyo ndakuda kurasika iva Mupudzi uyu, iyeyo sekuru wakandotora mukadzi waMadziwa aine mwana wake, kwakuchikurira mumusha maChiteweri. Sekuru wakandotora mukadzi wani? WaMadziwa? WaMadziwa. Vanhu ava vakando ukama hwacho ndokwafoto kwakatorwa vakadzi, kwakatorwa vakadzi. Saka kuuya kwavakaita, wakazoti iwe Mbudzi, ona wena, wana wangu wari kukura zvavari kukura, kana wakanga wakura wawapa bhuku rani ravo. Ipapo apa hapana kuzombobuda, pakaramba wakati hekani tatoribata basa, tichakupunyusa. Mwana ipapo ka. Matowapinza sekuru nekuti wazotonga manje wana wamupudzi. Mupudzi ndiye atonga mwana wake ndiye atonga mwana wake ndiye atonga. Ku kumanikidza. Chamanikidza. Uku mwana wayo uku kwese uku hakuna mwana wayo mwana wenyu atonga uku. Ndosaka ni muri kuona yakona iye munin'ina wangu apinda awauya futi. Bhuku iro rinodaidzwa kunzani? Chitewere. Chitewere izita rabva panani? Zitateguru redu. Rainzani? Ndo Chitewere. Ndiani zitateguru renyu riri papa? Aberekani. Ndo rabereka Munyonyongwe. Munyonyongwe. Imimi abereka tateguru renyu rabereka Madziwa ndiani? Inini ipapa andipazivi zvangu. Zvandinoziva ngezvekuti Madziwa haanove kuChivhu nepana pasingwa pasivi Patsungwezi. Ndokwandoziya Madziwa ari kuseza achibva anzi Kacheko nemangosi kana kuti madzviti vaitonga nharaunda, takupa bhuku, uri munhu anga ari kutendeseka achitumika, kwabva apuwa chibhuku ndichitewera. Mawara ari kutaurwa anga ari kumapurazi. Mawara afa. Tati isusu Chitewere uyu munomuziya here Chitewere? Ah, ina handimuziva. Hamuzivi. Handimuziva. Ndinoziva kuti But bhuku rinodaidzwa kuti Chitewere. Ndinoziva kuti wandanditaura ziteguru redu rikai rainzi Chitewere. Ifirst name yatutaura. Imi muri kuti hamuzivi, kuti imimi ndikubvunzai kuti munomuziva here Chitewere, mukati hamuzivi. Ndifunga kuti mukubvunza kumuona, handamboona bainini. Chandinoziya, chandinoziya ngechekuti Madziwa anga ari mwana waChitewere, ndo andinoziya. Then Mupudzi anga ari mwana waMadziwa asi achinzi Chitewere. Mapfumo anga ari mwana waMupudzi achinzi Chitewere. Ndo mazira andinoita iwayo. Saka Right, marecords ari kwaMudzviti. Jiranyama ari kwedu. Fona uende unonzwe nhoroondo iyi so that tione kuti nhoroondo iyi yakamira sei. Yapfekana pfekana. Yapfekana pfekana. Asi pamusoro changamire, yeyo nhai wakuru, yeyo zvataura awa babawa pamusoro pemhuri yenyu, imimi muri kuwiriranawo nazvo here, kuti imimi pamhuri dzenyu muri kuwirirana kunana mai? Ndiri kupa. Muri kuwirirana here ipapo? Kwete, kwete. Munowirirana papi? Ndofunga arasika. Tiri werudzi rumwewo. Imi munoyera chii? Ndere Moyo. Moyo. Imi munoyera chii? Moyo. Otangi. Saka kunana mai kuri kuenda papi? Ha? Manzwa zvandataura. Pamusoro changamire, izvi ndanzwa wangu anzi mai wakabva nemwana kuChivhu. Aiwa, ndakutaura. Ndofunga zvatanga panana Mupudzi. Papapayo nawo vanhu vanorambana kapa, vanhu vanorambana. Paushe. Paushe vanhu vanorambana, paushe vanhu vanorambana nekuti vese vanoyera Moyo, imoyo imoyo. Ndaida kutaura pa kuti ndinge kuti jekesei pane zvaanga ari kutaura uko pamadziteteguru aya. Muwara naChieza vanga vari kune imweni imba, imweni imba. Pakafa pakapuwa wa sekuru ziteteguru usabhuku kuna waMupudzi. Muwara akange ari mukuru achibva afa. Afa kwakubva zvanzi Anofanira kuti agare nhaka ndiani? Zvaira kuti wamupudzi wafanira kuti agare chinyi nhaka. Hazvina kuitika izvozvo. Kwabva kwanzi ngaupiwe ani Chiweza. Chiweza kwakubva afa. Zvikanzi anofanira kuti agare nhaka ndimupudzi. Zvikanzi aiwa ngekuti uri kuimba ngeimba iyi isusu yedu ngeiyi. Saka saka dzimba dzenyu dzinogara imba mbiri imba mbiri aiwa dzimba idzodzi dziri two ihama nehama yes dziri two dzinofanira kuti dzichinjane dzimba dziri two iyo imba yayo yamupudzi neimba yayo yamunyonyongo Dzinofanira kuti dzinge dzichiti ukange uri kwaMupudzi wobvawo woenda kwaMunyongonyongwa wobvawo wodzokera kwaMupudzi zvichidaro zvichidaro. Ndizvo chaizvo changamire asi ndai kundoti dzinogona kuita mbiri dzabva padzinde one dzozosplita dzichienda uku saka ngatimbobatanidze dzibve padzinde one dzochizosplita kuti dzaambiri dzichienda uku ipapo pakasabuda hazvibudi kahachangamire yekuti wakurambana ndopamanzwa manje mumwe haasi kuziva kwakabva dzinza mumwe ari kuziva saka dzinza ravo kana riri rimwe chete hawagoni kuzoti imba yaigara kudzingana kudzingana pauchi uku asi imimi muri kubvuma kuti muri dzinza rimwero here kwekutanga uku Dzinde renyu ihwani here? Changamira apa ka ivo ngavagadzirise kuti wazive kuti iye anodaidzwa kuti madziwa akabva nepapi. Ndozvatinotaura kuti madziwa mese namunyonyongwa uyu muri wana wani wachiteveri ndizvo here ndo zvazviri kubuda kuti mese madziwa eh, na munyonyongwa wana wachiteveri Pamusoro yevanare. Ndinambotaure pane wavari kushaisha kutaura vana sekuru vangu. Munyonyonge ari kutaurwa uyu ndozitateguru ravo. Munyonyonge akaroora mukadzi kwakubara Chiweza, kwakubara Muwara, kwakubara Eriya. Ndiwo wakuda kutaura manje. Right, munyonyongi. Munyonyongi akabarani? Akabara Chiwesa. Chiwesa. Eh. Ah, zvinova zvabudisa manje Chiwesa. Ubva abara muwa eh, Mbirimi. Mbirimi. Komuwara. Aiwa, eh, akabara Chiwesa. Ndati munyonyongi da. Eh. Akabara Chiwesa. Eh. Wakubara vamwe wakabara Chiwesa. Chirere. Na Chirere. Chirere. Eh. Then Chirere. Eh, kunonzi wakarambana nemudzimai wavo. Ehe. Mudzimai wavo ndaenda kumusha kwavo. Ehe. Tabva ipapo. Eh, Chiwesa. Ehe. Akazobara Muwara. Alright. Kubva abara Eriya. Kubva abara Mbirimi. Then zvadaro Chiwesa uyu ndiye ainzi ndiye akatanga neusapo. Neusapo. Right. Abara. Akatanga neusabhuku akaroora mudzimai haana mudzimai wake wekutanga akaita vanasikana vanokwana kuita vatanhatu. Then wakazondo munin'ina pakaenda mbuya apa warambwa namunyonyonyi ndopakandoberwa sekuru Madziwa. Right. Aha. Madziwa aamo muequation. Abva abuda. Wabarwa nani iwo mbuya waenda? Aiwa, mbuya vakaenda warambwa nemurume wabva wandobara mwana. Unomuwerenga pamhuri here munhu iyeye? Ah ah. Atobuda. Saka musamuverenga. Aiwa, ari kutaura nhoroondo. Musamuvhiringidza. Samuvhiringidze. Mudzimba. Eh. Handiti muri kuona? Then zvadaro sekuru wazvarwa vari kuChivhu, vakandoroora ikoko kuChivhu. Sekuru ani? Sekuru Madziva varoora mudzimai wavo ava mukoma. Kwamai. Mukoma wekwana mai, handiti ka? Tongoti mwana wekwaChiteri, pamwe wakaenda wari nhumbu kana kuti wakaenda isi nhumbu, hatizvizivi because hapana anga aripo. Mukoma wakaita vanasikana ava, waita vanasikana ava. Sekuru vaMadziva waroora, kwawakaroora vakanzi akakupa umwe mukadzi, ndikubanza ava. Sekuru vaMadziva vati, "Ah, mukoma wangu vane mukadzi, vane mwana, but havana kuita mwanakomana, saka bvita wauya watorawo mukadzi uyu wandiri hachazve kuroora umwe mudzimai." Ndo pakandotora sekuru ava vachiweza kundotorwa mukadzi kwakaroora munin'ina. Muri kuona? Wagara wakadaro, munin'ina akashaika, semanzwiro atinoita ichitaurwa isi. Munin'ina ashaika, mukoma wakandotora mukadzi wemunin'ina kwakuya naye pai mumusha. Pakandotorwa ndo pakauya paina sekuru waMukudzi. Sekuru waMukudzi kuuya kwakaita vakatora vatodii, vakura ava, vana vanga vaberekwa vana vachiweza vanga vari vadiki. Ndo pari kubuda nyaya yekuti bhuku rakazonzi ndinozopa vanin'ina vangu kana ingadii, kana ndafa. Kana unakwana wakura. Kana vakura, ngozoona ndarwara inini, vanin'ina vavo vasati vadii, vakura, kuzosvikira sekuru waMukudzi wagara nebhuku, wagara nebhuku, wakachizodai wakachizoti wagara nebhuku manje ava hapasina vakuru vese varipo, ndo vanga vasara vakuru vakutungamira mhuri. Sekuru ava pavakazodaidza munin'ina wavo yawo akanga asara, vamwe vacho vanin'ina vacho vakanga vafa vairi ava. Right, yakuda manje. Saka isusu taakuchiti isusu tochitokokupai mochinjana dzimba dziri chii, dziri mbiri idzodzo, so that zviro zvifambe nechi, nekuti zvakatokanganiswa kare. Hatichaibvisi imba iyi zvachose, dzimba dzochitotonga dziri mbiri. Izvozvi izvi toziva kuti imba yekwaMupudzi yotongawo uye neimba yekwani Munyenyengwa yodii, yaChiwesi yochitodii, yotongawo. Saka ushe usabhuku hwanga huri kumba kwani izvozvi zvafa? Hwanga huri kwani? Kwamatorera. KwaMadziwa, handiti? Wanga uri kwaMuwara. Muwara ari mwana wani? Aiwa ka, ari mwana wani? WaChiwesi, handiti? Kana umirai, taurai pakapedzera. Ndanzwa matsananguro anga achiita vakuru vangu vachitsaura. Maziri andinoita hazvisiri izvo tatsanangurwa nemukuru apa kutaura izvozvo. Mupudzi Madziwa akazarwa neainzi Chandawengerwa. Chandawengerwa ndiwo azarwa naChiteweri, wazozvara wana Chieza nana Mbirini vanga vachitaurwa vaya. Madziwa akazarwa naChandawengerwa ndiye akatanga kuita title yebhuku paaitumwa nevarungu kutora mitero kunyara achiesa. Akatanga rainzi Madziwa. Ah, ah, Madziva ainge ari first name. Wese vakawanda vana vaChiteweri wese weti kuti vana Mupudzi, vana Madziwa vari kunzwa vana Eriya wese vaibva pana Chiteweri. Ndikuti Chiteweri ari teteguru wavo mukuru kubva kumusoro. Wana wake Chandawengerwa ndiye azara Madziva. Madziva ndiye kutanga kuti title webhuku wekuti mwana wangu ndina kuti tora mutero. Vanhu vakuzobva kwasinga vakuuya, ndo pakanzi iwe chitora bhuku rako, vanhu vakuuya vachipa iwewe. Iwe wati uyu Chiteweri aberekani? Chandawengerwa ndaiona kunana Cheza iwavo naMadziva. Aberekani Chandawengerwa ani? Chandawengerwa ndiye azozara Madziva. Chandawengerwa. Ndiye akazara Madziva. Abereka Chandawengerwa nani? Chiteweri. Chiteweri azvara Chandawengerwa, azvara Chirere. Chirere. Chirere azvarani? Chirere ndiye azozara vana Chieza. Pazvarwa Chiedza uko kumba kwaChirere ndo pazvarwawo Madziwa kumba kwaChandawengerwa. Chirere azvara chi Chiedza. Uyu achizvara chi Chandawengerwa achizvarawo Madziwa. Achizvarawo Madziwa. Asi vese varikubva kuna Chitero musoro. Ndozvatiri kutaura ka kuti ushe ngauchiende kudzimba. Tiri kuti isusu awa mabrand ngatipe hangu ndibvumire ndipe muenzaniso. Kuti inini namukoma wangu vari panapa. Mukoma wangu akaenda kwaaenda akandopuwa akandotora ushe hwaatora ikoko. Ndinotenda kuti ndehwake newana wake newazukuru wake. Handigoni kundoti vana kwaaenda kumasettlements ndotorera vana vacho kuti ndipe sabhuku ndewahwa wangu. Inzwa iwe wati Chitewere abereka Chandawengerwa naChirere. NaChirere. Chirere Chandawengerwa ndibva abereka Madziwa. Uyu Chitewere achibereka imwe mhuri. Chirere. Chirere. Achibereka Chiedza. Achibereka imwe mhuri inga iyi. Ina Chiedza ka. Inga saka atanga ndiani? Atanga ndi Madziwa. Oh, handikadai tinzi Madziwa. Atiri kuti Madziwa yanga iri first name. Aiwa, hazviiti. Bhuku rinonzi Chitewere. Harinzi Madziwa Chitewere. Atanga ndiChitewere. Ndokupira mundinzwewo zvakanaka. Ndikuti pane kupamedza ndikuti ini ndina mukoma wangu ari panapa. Akaenda kumasettlements kwaaenda. Abuda kunze akabuda. Bhuku rinodaidzwa nemunhu akatanga. Makoni, inzwa kare vanhu vaisadaidzwa nemasenemu. Masenemu ava nevarungu. Kare vanhu vaidaidzwa nechi? Nezita rake. Nemutupo. Nemutupo. Chitewere ndiye abereka chi mhuri mbiri idzi. Isusu Madziwa. Ndiye akatanga kuita title yemusabu. Dai ari iye akatanga rainzi Madziwa. Bhuku rainzi chi? Madziwa. Umambo hwekwaMakoni hwakatangwa nani? NaMakoni. Muswere nickname yake Makoni. Vaibva vadaidza chi? Ndokuita wese ukaenda iye ukaenda kwaNyamombe unotoona kuti Nyamombe wacho ndiye atanga chi? Apuwa zita rekuti Nyamombe. Mabvunza kuti dzimba dzinopinda usabhuku kwaChitewere ingani? Ndokubva matanga kubvunza. Kuda vakuru vakatsanangura vakatsanangura vaita asi kuti imba yeMadziwa ndiyo yega kwaChitewere inogara usabhuku. Ndo zvatiri kuona isusu. Ndo zvatiri kuona. Yabva pana Madziwa Madziwa asiyira Mupudzi. Mupudzi asiyira Mapfumo. Ivo vese vedzimba dzekutaridza vanga varipo. Ava vachisiyira naimba yavo. Vachiti akabva vosiyira uyu, akabva vosiyira uyu. Varipo hapana akamboti bhuku nderei. Hapana akambodaro. Saka kuti imba yeMadziwa ndiyo inogara usabhuku kwaChitewere. Ngatichitepedze debate iri nekuti hariperi ba. Ndakuda marecords nekuti vanhu vari kutaura zvamataura information yenyu yese 1 2 3 4 uyo ndadzinyora dzese. Tochienda kumarecords nekuti hataise marecords aichengetwa muno anochengetwa kwani kwaMudzviti. Tochienda kumarecords kundotarisa kuti marecords anoti chii panhau iyi. Kana uchinge hwakatangwa naChitewere, isu tichibvunza kuti Chitewere ane wana wairi, kana paine imba 1 yakange iri kugara, pakange paine era. Nekuti kare tozviziva kuti zvakange zvichiitika kuti dzimwe dzimba nehuwandu dzairamba dzichidzvinyirira chi imwe imba. Saka izvozvo takuda kuti tichitokonfeme tigadzirise ipapo. Handiti? Ehe. Saka yo mabharani enda kwaMudzviti izvozvi abate ya majiranyama anenge anofange ariko. Ati mande. Okay. Moita mande modzoka tobva tapedza nyaya iyi nekuti ndaakuchindoita marecords toona kuti imba yaMadziwa here kana kuti yaChitewere yaakupinda. Asi angabva izvozvi izvi kuti tisazonetseke, angapedza kutonga anga ari kumba kwaMadziwa handiti? Anga ari kumba kwani? Muwara ari mwana wani waChitewere here? WaMunyonyongi. Munyonyongi. Munyonyongi ndiani aberekani? Munyonyongi abereka zvototi muwara anga ari mwana waChiweza. Handiti ndo patiri kutaura kanje. Chiweza ndiye ane mwana anonzi Muwara, ndiye ane mwana anonzi anga aine mwana Eria, ndiye ane mwana anonzi Mbirini, vari vatatu. Okay. Changamire. Pamusoro yechangamire. Kubva mukutaura kwese kuri kungosiya tichida kutsvaka kuti imba yanga yakagara ndeyani. Saka imba iri kuda kupinda ndeyani. Saka zviri pachena kuti imba yaMunyonyongi ndo yanga iripo. Yani. Imba imba yaMadziwa. Ngozi tanzwa. Rafe wanga ari wemba yani. NdiMadziwa uyu. Aiwa. Indura izvi Rafe wanga ari wemba yani. Anga ari weimbwa imba yaMuwara. YaMuwara. Ndo divi raMunyonyongo. Ndizve. Kana kuti Madziwa. Ari kuside kwaMadziwa here kana kwaMunyonyongo? Ndindura izvi. Anga ari kunoiwa. Handiti afa uyu anga ari kwenyu. Izvi. Ehe, anga ari Anga ari kwenyu. Saka wakuenda kune imwe. Zvirova kuti ya unenge wakuenda kune chi imwe imba. Imba ye. Pane paitaurwa pamusoro. Anga ari kumba kwenyu. Kana pakange paine wana vanokwana kuita vatatu, munopaita sei? Wana wangani? Wana vatatu. Ateta kungoona dzimba dziri mbiri. Dzimba dzikaita mbiri. Ndinotoona kutoti inini ndikuramba kuti Madziwa akaberekerwa kuIngridon. Izvo tatopedza nazvo izvi. Tatopedza. Imba mbiri. Imba mbiri dzinopinda. Imba mbiri ndo dzataona apa. Dzataona idzi. But ndaona kuzvikonfirma nechi nemarecords. Handiti. But ndaona dzimba mbiri dzinopinda pachi paushe pausabhuku hwenyu. Padzimba mbiri idzi ewo tiri kuona kuti imba yapedzera kupinda imba yenyu imimi. Handiti. Imba yatinoona kuti kana ichizopinda kana zvabuda zvakadaro imba yavo inonge yakudii yakupinda. Mochinjana dzimba chi mbiri idzo dzedzo nekuti mese muri wana wani wachitewera. But uyo auya neagreement yekuti aiwa watangwa nani naMadziwa achida kuti aburitse imwe imba iyi. Ndikati inini kwete hazviiti kuti uburitse imwe imba nekuti dai akari Madziwa akatanga bhuku raitanga nekunzi chii rainzi Madziwa. Handiti zvichireva kuti taakuda kuti ndingokonfeme kuti husabhuku hunoenda kune imba ipi pakati pemba mbiri idzodzo. Ndichida ngoprova kuti uyo otherwise tichida kuripedza izvozvi izvi husabhuku hwaakubva kumba kwenyu hwoendawo kumba kwavo. Izvozvo. Nekuti imba yenyu ndiyo yapedzisira. Handiti. Saka Asi mochekwa marecords kwakanaka ngekuti cheka marecords kwakanaka. Next matter. Ndonana Monday. Asara feedback iwaya usebesho. Oh, okay. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora chete.